Ratho Science, we believe your vehicle is a canvas for creativity. We start by capturing every detail, ensuring a perfect fit for your branding. We then meticulously measure every curve and contour. Our talented designers bring your vision to life with cutting-edge software. Next, the print. Using UV printers, stunning vinyl graphics that stand out on the road from our own industrial printers. With teamwork and dedication, we ensure every project is completed swiftly, efficiently, and on time. Transform your vehicle into a mobile advertisement with Ratho Science. Our portfolio speaks for itself. Come and let's drive your brand visibility forward. Contact us today for a free quotation. Ratho Science, tried and tested. I don't know who the patient would be. You will be I'm too much. Oh, I was going to get I'm not going to tell you. I don't know if it's a Jamal. Do you know money? And the Buddha budget. And the man close from No, the program then. Man is not probable. Move with the rather who ran by. Shaman. Who the area of Jammu? Oh, yeah, no. Each I don't see anything. Oh, yeah, Someone's my outfit. I'm smell. Smell, my Shapiro, what dining Katua. I think I don't smell. I might go with her. And so I lose go Buddha budget. Look at me from the motion. One idea of Pintura. Naira kumvisa kuti nokuti hapana chamakanetsana nokushamisika nokukwira kwaita mukadzi kuti ngani tiri pachii iyetu musiri mese kusaenda kumakwako kumukadzi wako iwewe unoita kuti pane zviri kuitika zvausiri kufarira kumukadzi wako nosaka tichindikudza kuti ndoita sei kozi iwa usiri kuenda zvamaisimboita sio zvakuitika hauchaendako pamwe chikapo hauchaendesa kugara naye hauchagara naye zvawaisiita kana kubata mazamu hauchabata saka kuti ndiudze kuti ndoita sei hapasina ruboka Pane zvikonzero taura ndozvanofanira kutaura saka ndikudire pachena uzowayanura zvikonzero zvakaita kuti ndisaende kumba ndezvekuti ndichigara naye pamwe chete tienda kubasa mimi ndakauya nemari aitora mari yake nyangwe yandapuhwa yekunzi ndeyebasa yaitora mari yacho kubasa saka inini kubasa kwacho ndaizinosangana sei nevamwe vanhu tinoshanda navo isitiri company akatora mari yacho yekambani kambani yacho nainini inozondiona sei saka ini tikambosvika akatora kutanga ndakabvunza kuti aiwa zvinopera akatora futi ndakabvunza zvinopera nobva azotora futi mari inini ndichitosvika ndakamirwa mubindu mutaundi kunzi uya nemari yatira kutenga zvinhu zvekubasa anditi iye akaramba kuti aiwa mari andikuna aitora inotengei chaakanotenga nandichisiya imari yekambani imari yekambani waibva uno mari kukambani ndenera kuba kwavo ndaizonge ichitenga zvinhu zvaidiwa kusei saka kana wasvika wati wabva nomari yekambani kuba kwavo kubasa wasvika kumba kwomukadzi wako womuratidza kuti uona mari yekambani aiwa ndaisa muhomwe yaizwa saka isetyaka waminyima mari aiwa mari yake ini ndaimupa mimi ndokaziva kuti mari yake mumwenyu yokambani pamusoro ichangamiri murume wangu uyu
tichigara tese aindipa mari yese yauya naye aindipa anditika kunge andipa mari musi wako wakanditi nini anzi ndashaya mari yangu muhomwe anzi hembe homwe apa ndobva ndavabvunza kuti ingwani mazuva ese munouya nemari muchiita sei muchindipa ko iyoyo yacho maamusina sei kundipa mazuva ese maiuya nayo ndobva baba wabuda bva waenda svika matora mari yangu yebasa ndobva baba wabuda bva waenda pavakaenda baba havana kudzoka pamba handizive kuti saka zvinoita kuti munhu akashayana si mari mangwana achatodzoki pamba here obva tona zvamuchosi ndobva ngechipiri vakazoya futi nemari yekambani mataseti matora mari bvafutina kutaundi izvozve pamusoro yevadaro inini yechi2 handisikumboiziva kana yechi3 yavataura tisikuiziva iyi yandapupura iyo yandinoziva aishamwana pamusoro wari kuti mari havasi kuziva handiti asi ini ndakauya nemari kakawanda vachitora imwe yachona vakazonditi ndakupa $30 yanga iri 70 yanga iri 8 akati ini ndakupa $30 handiti inini ipapo ndakakwanisa nokukavhira kubasa imwe yakasara nayo 40 handiti vakangosara nayo inini ndakazongona kukavhira kubasa bvunzo wangu wako yauchiti manje saka pamari ndiyo yakonza kuti imbe iparareke usadzokere kumba inini zvakabva ndibata izvo zvinokuti wangu wangabasa angavatopira nekuda kuizvo akutarisaka kwatiri kunokako tati nyaya yemari ndiyo yaita here kuti mukadzi asadiwe ndiyo una here kwaoenda unobvunzawo kana hama yakushedza kana kushedza hama yamai avo imimi hama yavanotorera bani zvekambani yoitawo sei pane kuti hauchaenda kunoti inogwana ndikugara hama dzangu dzese dzadziri free imbori mari pamari yacho yakatorwa yacho dzimwe dzaingotorwawo yakati wandei mari yacho figa yatorwa navo kana kuti wakatorerwa mari tanzwa kuti wati vakatora 40 pakutanga pechi2 mari pechi2 vakatora ngari 90 saka pechi3 pechi3 mari vaingosiya muhomwe dzangu dzisi yandaindasiya muhomwe inini ini ndakavatambidza ini ndasiya muhomwe inini vaingosiya muhomwe wachadzambotsvaga imwe solution here kuti ndakasiya mari yangu apa inodiwa utsvaga imwe nzira yekuti usaporochisa ipapa inodiwa pacho panokusaenda kumba oti kumba ende chechipiri wetaura kuti basa nemukadzi unodei ndoda zvese zvakatangwa vanhu dzimashipiri ekazvataura zokubirwa zvakatangwa vanhu dzimashipiri kana zvakatanga uchiri usati vanhu zvakatanga dzimwe ndaitowo naye kudhara zvakatanga vanhu vechipiri ngoma kana kutaura zvauri kuita usaite fanike isisu chiri marume ukutaura takatarisa kwauri here unotadza sei kutaura ukatitarisa isi unoziva chinonzi kuti kunonzi munhu anonzi ari kuposta nozva uri kuita izvo zvamuri kutaura nabasa nazvo hatisisi takadaidza mukadzi wako kuti akwire dare rineri ndiri kuenzanisa vanhu vadzinesana ndozviri kutraya kuitwa nevanhu vari panapa iwe nomukadzi wenyu muumbwe muite chinhu 1 zvino ukadaro unombika semuniri kushaya basa kushaya hanya nevanhu vari kukuremekedza hakuna kudaro shamwari ndiri kuti nini raiti nyaya yako nhasi yauya mudare kubva nhasi uchakwanisa kuita zvaunge uchiita nomukadzi wako kana kuti akadzorerwa wapeti yake yanodzorera kumba ndo dambudziko rake kari kubirwa tinoda kuenda pane nyaya yezvazvo zvekuti wadzorerwa mari izvo atinzwe zvaari kaini unokwanisa kudzorera kumba kwako nhasi akudzidziswa mumwe mudare mukadzi uyu kuti sikuya kwaaita
utaona dare kuti chena unogara zvakadai iwe uchinzwa utaona kuti chedai kuzoramba kwake nhasi hazvichaita saka mukadzi ausura Zvinomuti mukadzi atadzairi ati ndibudire pachena kuti ndomubudira pachena pacho kana uzakuda kuzogara kumba kwano mukadzi wako kachingotaura uchingomubudira pachenawo kana uri kumuramba aiwa mukadzi achingozogara nekuti kuti wese vangu vatine vanhu vairi nhasi angapera zvakanaka kune bhora ririko tiudzeka wada kuti tiiti wafungei ausaita emupeshere nacho andinami imi mawaine namo ini ndaendega nyaya yekuti kumba kwedu kwaitika rufu saka vanhu vaenda kurufu vangoti ende noatenda dare racho una kudare se 27 unoita decision yako musa 27 waine shere nako waine hama dzako iwe waine hama dzako tenderera ungarambira mukadzi $90 kuti washaya $90 aiwa